Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yashikanyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Vateereri tinokukwazisai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo musoro wenyaya unoti haupise kana kutonhora. Haupise kana kutonhora. Tiri mubhuku razvakazarurwa chapter 3 patiri kudzidza tsamba kukereke nomwe. Tiri pakereke yechinomwe yacho pastor. Inonzi Rodokia. Yeah. Ndo panowanikwa mashoko ari kutungamirira ari chidzidzo chedu ane musoro wenyaya. Pana zvakazarurwa 3 verengai pavhesi ya15 kusvika pa18. Zvakazarurwa 3 vhesi ya15. Ndinoziva mabasa ako kuti hautonhori kana kupisa. Dai uchitonhora kana kupisa, zvino zvaunodziya usingatonhori kana kupisa, ndichakusvisvina mumuromo mangu, nokuti unoti ndakafuma, ndakafumiswa, handishayiwi chinhu, usingazivi kuti ndiwe uno urombo nenhamo, uri murombo nebofu, usino chokufuka. Ndinokupa zano kuti utenge kwandiri ndarama yakaidzwa mumoto, kuti uve nepfuma nenguvo chena, kuti uzvifukidze nyadzi dzokushama kwako dzirege kuonekwa, nechizoro chameso kuti uzore meso ako uone. Saka tsamba mashoko ari mutsamba umu ari kubva kuna Jesu. Johana angori munyori achinyorera sangano reRodokia. Chikuru chiri kubva chatanga kubuda apa ndechekuti haupise kana kutonhora. Zvikanzi dai wenge uri either of the two, test yacho inogashirika. Hanzi saka iyi manje haigashirike kuti uti tomboti mvura. Haitonhore, haipisi, hainakidze kuramba iri mukanwa, hainakidze kunwa, inomisa moyo. Saka yanzi ndichasvipa. In other words, kureva kuti pari kutombotestwa siponi kunzi chinhu ichi hachisi kuita, chobva charasirwa kwakadaro. Chakonzera kudaro pamaverenga pastor. Pataurwa zvinhu zvinokwana kuita zvitatu. Ritori dambudziko riri paRodokia. Because tsamba yacho yese haina chayayemura pamusoro peRodokia, but zvinhu zvabva zvataurwa zvakonzera kuti pashayikwe kupisa kana kutonhora. Patanga panzi uri murombo. But ari kunzi uri murombo ari kufunga kuti akapfuma. Ndobva hanzi wakashama, achifunga kuti akapfeka. Zvikanzi uri bofu hauone, achifunga kuti anoona. Saka tsamba yazopedzisira ichitoti kuti zvigadzirike, tigadzire kakusapisa kakusatonhoraka, kekuti ungori pakati nepakati. Dai wagona kutsvaga kwandiri pfuma yendarama, ndokupa chizoro chemeso uone,
ndokupa nguo chena upfeke. Right. Muri kuona kuti ese anenge ari kuratidza kuti madimikira. Sezvatodaita pastor, Johana akanyora tsamba iyi neruoko, mashoko ndaJesu. Haana kumbonetseka sezvatinogona kuita nhasi kuti chii chiri kurehwa. Alright. Nekuti vachina Jesu aiziva kadzidzisiro aka. Kuti kana zvanzangu zvinorehwei. Saka toda kungodzokera futi kubhuku raJohn rakanyorwa naJohn mumwe chete uyu, kuti pavaifamba naJesu vachitaurirana vane kakutaura here kanoda kudai, kekuti paakatongoudzwa mashoko aya akabva aziva zvazvaireva. Tikazvibata isusu tinobva tarerukirwawo nekugona kududzira. Saka handei kuna John chapter 4, verengai verse 6 na 7, moverenga verse 13 to 14. John chapter 4 verse ya 6. Tsime raJakobho rakanga riripo. Zvino Jesu aneta nokufamba ndokungogara zvake patsime. Yaiva nguva inenge yechitanhatu. Zvino mumwe mukadzi weSamaria akasvikapo kuzochera mvura. Jesu akati kwaari, ndipeiwo ndinwe. Verse 13. Jesu akapindura akati kwaari, mumwe nomumwe unonwa mvura iyi uchava nenyotazve. Asi ani nani unonwa mvura yandichamupa ini haachazovi nenyota nokusingaperi. Asi mvura yandichamupa ichava mukati make tsime remvura inovhaira kuupenyu husingaperi. Inyaya yemukadzi muSamaria patsime. Jesu akasvika patsime raitova nemvura, aida mvura yekunwa. Asi vazoita hurukuro, Jesu ndobva azoti, inini ndinopa mvura yeupenyu. Ndoda kuti muone kuti ari kutaura zvemvura yeupenyu, asi patanga paine mvura chaiyo yemumugodhi. Ari patsime chairo chairo. Ari patsime chairo chairo. Munotori nemvura. Munotori nemvura yatinonwa. Asi pataurwa imwe type yemvura. Zvakabva zvapamuka naJesu kutaura imwe type yemvura. Handei pana John 6. John 6 verse 26 na 27 neverse 35. John 6. John 6 verse ya 26. Jesu akavapindura akati, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvaki nokuti makaona zviratidzo, asi nokuti makadya zvingwa mukaguta. Musabatira zvokudya zvinopera, asi zvokudya zvinogara kuupenyu husingaperi, zvamuchapiwa noMwanakomana woMunhu, nokuti Baba Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. Vhesi ya 35. Jesu akati kwavari, ndini chingwa choupenyu. Unouya kwandiri haangatongovi nenzara, nounotenda kwandiri haangatongovi nenyota. Vanga vafidwa vanhu 5,000 nechingwa. Mangwana acho ndobva vauya svika naJesu, kunyepa hamusi kuda vhangeri, muruda chingwa. Inda muchishingaira kudaro panyaya yechingwa chedumbu. Pamberi pacho achiita hurukuro svika naJesu, ndini chingwa cheupenyu. Maona chifuta kuti panapa pane nyaya yechingwa chaicho chakanga chadyiwa zuro wacho. But pavasangana naJesu aenda mberi akanotaura imwe type futi yechingwa. John chapter 9. Atiteedzei kudaro. John chapter 9 verse 1 ne6 ne7. John 9 verse ya 1. Wakati achipfuura akaona munhu wakanga ari bofu kubva pakuberekwa kwake. Vhesi ya 6. Wakati areva izvozvo akapfira mate pasi, akakanya dope namate, akazodza dope rawo pameso ake, akati kwaari, enda undoshamba mudziva reSiloami, ndokuti kana zvichishandurwa kutumwa. Ipapo akaenda akandoshamba, akadzoka achiona. Munhu uyu anga atozvarwa aine urema hwekuti aone, ndobva pagadzirwa dope rakazora masake, ndobva anogeza, ndobva aona. Ibofu munhu. Pana John 9 ipapo chiverengai verse 39 to 41. John chapter 9 verse ya 39. Jesu akati, kutonga ndiko kwandakawira panyika ino, kuti vasingavoni vavone, navanoona vave mapofu. Avo vavafarise
vaiva naye vakazvinzwa vakati kwaari, ko nesuwo tiri mapofu here? Jesu akati kwavari, dai maiva mapofu hamuzaiva nezvivi, asi zvino munoti tinoona, zvivi zvenyu zvinoramba zviripo. Mazviona panapa. Chapter 9 ine munhu akazvarwa ari bofu, azozorwa maziso ndobva aona. Right. Vachienderera mberi nehurukuro pachapter iyoyo, pabva pataurwa humwe upofu hwevafarisi, mabate esofa, patataura kuna John 4, John 6, John 9. Taona kuti pabuda nyaya yemvura. Right. Pane mvura chaiyo chaiyo. Yes. Inocherwa mutsime. Asi poita mvura yeupenyu. Right. Ndobva paita chingwa chaicho chaicho chatinongodya ichi. Ndobva kwazotaurwa mhando yechingwa chinoisa kuupenyu husingaperi. Right. Saka pazopedzisira kubuda upofu hwekuremara kwemaziso chaiwo chaiwo. Asi ndobva kwataurwa imwe mhando yeubofu munhu anotoona. Exactly. Saka Johani manje chikonzero taenda kuna Johani ndiye akanyoreswa zviri kuna zvakazarurwa. Alright. Saka aitoziva kuti mukudzidzisa kwaJesu pane paanotanga nechinhu chiripo obva azotaura dimikira pane zvemweya. Kureva kuti zvemweya zvinobva pamadimikira ezvinhu chaizvo chaizvo. Ezvinhu chaizvo. Saka patiri kudzidza madimikira ataurwa kutsamba reRodhokia, kunzi auone, hauna kupfeka, unoti wakapfuma, mashoko iwayo aitobva pazvinhu chaizvo chaizvo. Alright. Saka ngatichiendai kuRodhokia yaitovako nguva yaJohn. Pana vaKorose 2 verengai vhesi 1 nevhesi 5 timboona kerekei. Vakorose 2 vhesi ya 1. Nokuti ndinoda kuti muzive kurwa kukuru kwandinako pamusoro penyu, navari paRodhokia, navose vasina kumboona chiso changu panyama. Vhesi 5. Nokuti kunyangwe ndisipo panyama, ndiripo nemi pamweya, ndinofara ndichiona kunzwana kwenyu nokusimba kwokutenda kwenyu muna Kristu. Saka kereke yeRodhokia haingotaurwe nezvayo mubhuku razvakazarurwa chete. Yaitovako kereke. Saka maona Pauro ari kutonyorera vaKorosi achiti imimi chechi iri kuKorosi neiri kuRodhokia uko, shuwa ndiri kushuvira kukuonai. Ndakanzwa kuti kwane vamwe vanhu vasati vatomboonawo chiso changu, ende ndiri kushingaira kuti murambe makasimba kudaro. Saka yaitova chechi yakatomboshumirwa nana Pauro pabatika kapo. Vakorose chapter 4 verse 12 na 13. Vakorose 4 vhesi ya 12. Epafrasi, mumwe wekwenyu, muranda waKristu Jesu, unokukwazisai, achirwa nguva dzose pakunyengetera nokuda kwenyu, kuti mumire makakwana, muchiziva kwazvo kuda kwose kwaMwari, nokuti ndinomupupurira kuti unotambudzika zvikuru nokuda kwenyu, naveRodhokia naveHirapori. Saka pana pari kutaurwa mumwe muvhangeri, hanzi anonzani? Epafrasi. Right. Mumwe futi akashanda pakereke yeRodhokia. But maonero kuti pari kutaurwa nyaya yeRodhokia iri kutaurwa mutsamba yanyorerwa vaKorosi. Ndobva papa panzi imi vaKorosi neveRodhokia, pane imwe chechi yataurwa futi yanzi inoshingairirwa naEpafrasi. Yanzi Hierapolis. Saka maguta aya aive pedyo nepedyo zvekutoti ukati wakuenda kuKorosi uri muvhangeri waifanira kubva wapedza area yese wosvika kuRodhokia wosvika kuHierapolis. Saka dzaitova nzvimbo aitova maguta ane machechi. Pauro akamboshandako, Epafrasi akamboshandako. Ngatingopedzisai pana vaKorose 4 vhesi 15 na 16. Vakorose 4 vhesi ya 15. Ndikwazisirei hama dziri Rodhokia naNimfa. Mapanzwa kapo. Ari kunyorera vaKorosi. Pari kutonzi kwazisai hama dziri kupi? Kuratidza kuti vaive nekakudyanana kakudyidzana kavanoita pakati pavo. Pfungwa iri kubuda ndeyekuti kudii pasi. Rodhokia yaitova historical city munotori nekereke raMwari. Maitova yaive neighbor
kuchechi yekuHierapolis neyekuKoros. Alright. Saka history manje negeography pamusoro pemaguta ekuti muone kuti zvirahwe zvataurwa mutsamba zvabva kupi. Nechekumusoro kunorth kweRodokia ndokwaive neguta reHierapolis. Alright. Saka guta ireve nemahot springs Zvitubu zvinoburitsa mvura inopisa. exactly. Saka yaiverera nematunnel anga akagadzirwa kuti iendese mvura kuRodokia, because kuRodokia vanga vasina mvura. Alright. Saka yaidzika nematunnels ichibva kuHierapolis. But nechekusouth kwanga kuine guta reKolos. Alright. Iri ranga riri nechemugomo. Okay. Ikoko kwaiwanikwa mvura inotonhorera inobva mumakomo. Alright. Saka vaiida futi kuRodokia kwakusina mvura. Saka vanga vakaisa mamwe mataneo anobva futi kuKoros. Mataneo achibva kuHierapori nemamwe achibva kuKoros. Saka ekuKoros aidzikisa mvura inobva mumakomo inotonhora. Hierapori ichidzikisa nemataneo mvura inopisa. But payaizosvika kuRodokia manje yaisvika yenge ichipisa aichanyanyopisi. Yauya ichitonhora kubva kuKoros aichanyanyotonhore. Ndopari kushandiswa vara rekunzi lukewarm kuti haupisi hautonhori. Saka Johani paaitonzwa mashoko aiabata because aibva azwa kuti zviri kutaurwa nemukuru vari kutora pachimiro chiri muguta ndo zvitori mvura yemuguta iroro. Ave numapopa baba taka chimwe futi chaivepo pasi vaichengeta shipi, makwai ayayane nditi wai dzine makushe matema. Saka maive neindustry muRodokia yekugadzira mabhachi matema nemakushe ewai. Vaive proud nemabhachi avo iwai, hakuna kumwe kwaaiwanikwa zvekuti munhu wemuRodokia kana apfeka bhachi dema iroro vainzwa kuti ndapfeka. Then vanga vakapfuma. Chekupedzisira tisati tanzwa rumbo upfumi cheo. Hanzi pane imwe nguva muna AD 60 pane earthquake yakaparadza guta rese. Saka nguva iyoyo vaitonga vaive vaRoma. Njodzi yemhando yakakura kudaro maisagona kuitakla mega musingabatsirwe naempara from Rome. But vanotonzi macity fathers eRodokia vakanyorera empara kuRome kuCaesar kuti musatibatsire tichagadzira guta tega. Ende vakachopchop pasina kutukana. pasina kutukana vanga vaine pfuma yavo. Saka chirahwe chekunzi haupisa hautonhore unoti wakapfuma unoti wakapfeka tichazoona pekuti unoti unoona. Mashoko ari kubuda pachimiro chaitova muRodokia. Tombonzwa kambo regai timbonzwa rumbo aterere tiri muchidzidzo haupise hautonhore. It is
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu haupise kana kutonhora. Yes, verengai mashoko iwayo pastor pana zvakazarurwa 3 verse 15 to 16. Zvakazarurwa 3 vhesi ya15. Ndinoziva mabasa ako kuti hautonhori kana kupisa. Dai uchitonhora kana kupisa, zvino zvaunodziya usingatonhori kana kupisa, ndichakusvisvina mumuromo mangu. Mashoko aya sei Jesu akataura nenzira iyi pane zvatadzidza muchikamu chapfuura pastor? Taona kuti Jesu pakutsanangura zviri vatendi vake aishandisa zvinowanika mukurarama kuti vakurumidze kubata zvaanenge achitaura. Yes. Saka taona kuti kwaitove nenzvimbo chaiyo chaiyenzi Radhokia yanga iri pakati peguta reKorosi neguta reHirapori. KuHirapori ndo kwaiburuka mvura yaibva muzvisipiti zvinopisa, mahot spring. Yes. Yosvika uko yakundopora isiri kupisa. Right. KuKorosi kwaiburukawo mvura yaitonhorera yaibva mumakomo yoenda nematanel yakunosvika kuRadhokia yaisvika isisiri kutonhoresa yapakati nepakati. Yes. Saka vanhu vari kuudzwa izvi vatendi kuti haupisi hautonhori vaitozvinzwisisa kubva mumvura dzaisvika muguta ravo. Exactly. Aidzidzisa nenzira iri nyore. Saka vanhu vaibva vabata. Right. Saka dambudziko renge riri kuitika rekupfuma zveshuwa kuti kwadeclarewa national disaster kwaita earthquake maive mugore raAD 60. Right. Wona vatungamiri vekanzuro yemuRodhokia vakabva vati kuna empire, haiwa don't worry, tine tunhu twedu kwakuripeya guta rese pakare. Pfuma vaive nayo zvekutoti muhistory ukatsvaga munotonzi maitwa nethriving banking industry, because mabhengi enguva idzodzo chainyanya kutsinhaniswa sekuratidza kuti paita pfuma igoridhe. Saka ndo zvimwe zvaiitika, because vaiti textile industry yavo yemabhachiya vobva vaita mvura dzavo idzi nemabhengi avo negoridhe. Saka vainzwa vakapfuma. Saka manzwa tsamba iri kuti unozviti wakapfuma ende unozviti wakapfeka. Chaizoitika imwe industry yaivemo yaive kurapwa kwemaziso. Vanoongorora history yeRodhokia vanoti mvura yaibva muzvitubu yainopisa ya ine makemikal ainotubuka nayo ichibva pasi anosanganisira ana sulfur anobatsira pakugadzirwa kwemushonga wemaziso.
Saka murodhokia maitova neindastiri nezvipatara zvekungokanika maziso chete aya anotoona aya. Kare ikako vaitwa nemishonga yekuti vakakudonhedzera mumaziso kana anga achinetsa anobva aona. Saka zvese zviri kutaurwa naJesu mutsamba kuti unozviti unoona. Jesu ari kunokora pane zvaiteitika muguta kuti zviite chirawe pane zvemweya. Ndofunga pari kujeka. Saka tichimboona kuti nyaya yekupisa nekutonhora taona historical context, tochiona kuti pamweya zvinenge zvichirehwa kuti kudii, tobva taziva kuti Jesu ari kuti kudii kwatiri nhasi. Taurai muudza vateereri tiri kufamba sei apa. Tiri muchidzidzo chinechi. Yes. Muri kujeka kuti Jesu aishandisa mifananidzo pakudzidzisa. But mifananidzo yake aitora pazvinhu zvinoraramika zviri munharaunda dzevanhu kuitira kuti zvikurumidze kunojeka mupfungwa kuti chii chiri kutaurwa. Saka tinoda kuenda mberi tichinzwa kuti zvirawe zvataurwa kuRadhokia izvi zvinomborevei. Pfuma zveshuwa yaive kupfuma muRadhokia, asi ari kunzi hauna kupfuma, ivo vakapfuma. Yes. Maziso hakuna munhu airwara nemaziso muRadhokia, vairapa vachipora. Yes. Asi vari kunzi hamuone. Pazvipfeko munhu aitoti kana apfeka bhachi rakagadzirwa kuRadhokia onzi iye zvino wapfeka. Yes. Asi Jesu ari kuti hauna kupfeka. Exactly. Saka toda kuti titsvage manje kuti zviri kurevei. Exactly. Jeremiah 20 vhesi ya9 timboona nyaya yekupisa nekutonhora. Jeremiah 20 vhesi ya9. Kana ndichiti handichamurangariri kana kutaura nezita rake, ipapo mumwoyo mangu mava somoto unopfuta wakapfigirwa mumapfupa angu. Ndaneta nokutsungirira handichagoni. Ndi Jeremiah. Jeremiah aisvika panguva yekuti aiti handichada zvekuita basa raMwari because vanhu vaimunetsa verudzi rwake. Saka ndiye ari kutaura ega achiti pane pandinombofunga kuti no, ndaneta handichada zvekuita zvevhangeri. Hanzi but pakadaro ndinobva ndanzwa shoko raMwari kubitirirwa richipisa zvekutoti riri kutoti taura unonzwa kutsva mukati. Saka ndiona kuti kupisa kune chekuita neshoko raMwari riri kunzi ribude. Shungu dzirimo. Exactly. Ndosaka ari kuti ndiri kutsva mukati. Maybe inzwai pana Romans 12 vhesi 11 kunyatsoburitsa pfungwa iyoyeyo. Roma 12 vhesi ya 11. Regai kuva nousimbe pakushingaira, pisai pamweya, batirai Ishe. Ani mazvibata pisai pamweya, batirai Ishe. Hanzi mukaita usimbe pabasa raMwari, opposite yacho kupisa pamweya, uchibatira Ishe. Saka unobva kuti kupisa pamweya kuri kureva munhu ari active muministry yaMwari yevhangeri. Isaine mamashoko munhu arimo munyaya kutsva munhu anoshingaira ari kuratidza nemwoyo wese mukati mebasa raMwari. Exactly. Ndiye munhu ari kunzi anenge achipisa. Saka Rodhokia haipapo. Muri kuona chiri kunetsa haipo. Vakanetera zvinhu zvoumwari. Zvakangonoti netei. Kutonhora manje kudii? Because Jesu ari kuratidza kuti ndaiprefer either of the two. Jesu ari kuti dai muchitonhora handina problem, kana kuti dai muchipisa, but muri nechepakati. Saka timbonoona kutonhora kuti kwakamira sei. Matthew 24 vhesi 12. Mateo 24 pavhesi ya 12. Rudo rwavazhinji ruchatonhora nokuti kusarurama kuchawanda. Rudo rwevazhinji ruchadii? Ruchatonhora. Iri kutoratidza kuti opposite. Pari kuratidza kuti ukanzwa chinzi rudo rwatonhora harusisipo, hapasisina. But kuti tinzwisise kuti chii chiri kurehwa, pekuti kutonhora tapanzwa, toda kuona kuti rudo. Alright. Chii chinonzi rudo kana tiri mushoko iri? Kana tiri mushoko ivara rinoita kunge tiri kutaura zvinhu zviri simbu mukoma, zvoti mumwe muteerera ngona kuti vangade kutaura kuti rudo because chinhu chinoita kunge chinonzi, but bhaibheri rine matauriro arinoita kana richireva rudo. Rungave rudo kuhama dzako nevavakidzani kana rudo kuna Mwari. Rine definition yarinoshandisa kuti chinonzi love chii.
handei pana 1 John 5 verse 2 na3. Johani wekutanga 5 vhesi ya2. Ndizvo zvatinoziva nazvo kuti tinoda vana vaMwari, kana tichida Mwari tichiita mirayiro yake. Nokuti rudo rwaMwari ndirwo kuti tichengete mirayiro yake hairemi. Saka bhaibheri riri kuti chinonzi rudo kuchengeta mitemo yaMwari. Hanzi zvikangoitika izvozvo tinobva taziva kuti uyu munhu anoda vanhu. Muri kuona definition iri kusiyana nezvinoraramika. Mati mamboona kuti dzimwe nguva ukatoenda uchida kukurudzira vanhu nesimba raMwari kuti vachengete mitemo yaMwari, mumwe munhu anogona kutoti aiwa zvamutaura hazvina basa, chakakosha rudo. Irwo rudo rwacho ruchitoratidzwa nekuchengeta mitemo. Rudo ruto nebhaibheri runoonekwa nekuchengeta mitemo yaMwari. But munyika nhasi unotonzi aiwa zvese zvekuda kuswera uchinetsa vanhu kuti vachengete mitemo, chakakosha rudo, hama dzangu. Saka muri kuona kuti vanhu nebhaibheri definition iri kusiyana. Handei pana John chapter 14 verse 15 tione kuti rudo kuna Mwari, kuti munhu hanzi uyu anoda Mwari, chii chinenge chiitika. John 14 pavhesi ya15. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Yatopera. Kuti ipasi. Kureva kuti kuda Mwari kunoonekwa nekuchengeta mitemo yake. Kuda Mwari kunoonekwa nekuchengeta mitemo yaMwari. John 15 verse 10. John 15 pavhesi ya10. Kana muchichengeta mirayiro yangu muchagara murudo rwangu, seni ndaichengeta mirayiro yaBaba vangu ndichigara murudo rwavo. Saka rudo rukanzi rwatonhora pastor, hanzi nekuti mazuva ekupedzisira rudo rwavazhinji ruchadii? Nekuti kusarurama kuchawanda. Pfungwa iri kuburitswa naMateo 24 verse 12 pairi kudaro, iri kungonoti chichanyanya mumazuva ekupedzisira kusachengetwa kwemitemo, nekuti kusarurama kunenge kwanyanya. Ndo coldness. Kupisa, kudokwairira, kushingairira zveumwari, kutonhora, kushayikwa kwekuchengetwa mitemo yaMwari. Saka Jesu ari kuti kurodhokia kuchechi yanhasi, kusanganisira isu ari muno mustudio nemuvateereri, ari kuti dai muri vanhu vari kupisa kunzwa kuda kuita zvevhangeri, ndaigona kuziva kuti ndokumotivheta isei. Uye dai muri vanhu vakati no, vekuti hamudi kunzwa zvechechi, chihedheni chakanyatsa kuzara, ndaiziva how to help you. Zvino chiri kuita dambudziko ndechekuti kuti tiri kupisira zvaMwari here hatiko, kuti tinganyatsonzi mahedheni akavenga Mwari here hatiko futi. Mukuona dambudziko because yezvinezvika ukasangana nemunhu wese pangeyo panhamo unonzwa aiwa kuti kuna angarambe kuti Mwari ariko. Vanhu vese vanonamata, vanhu vese vari kunamata. Saka chechi yanhasi haugone kunyatsoisa kumipanda miri yekuchihedheni full time, kana kupisa nekudokwairira zvaMwari. Saka zviri kunzi condition inenge iri pakati pefenzi haigashirike mumuromo maMwari, tinosvipwa. Isaine mamwe mashoko pasi. Ndiri kuona kuti zviri kujeka panapa kuti Mwari chaanoda mutendi anopisa mune zvechiKristu. Zvekuti vanhu pangosvika vanhu havana kana doubt, mutongoonekwa kuti muKristu. Asi dambudziko raana Mwari manje ndiri kuti vatendi vazhinji kuve vatendi zvezita, asi pamaitire nemararamiro hapana chiKristu chinobatika. Saka ndokutonhora kwacho. Mirayiro yaMwari vanhu havana hanya nayo havaichengeti. Saka iyo ndio inotiratidza kuda Mwari. Saka pakadaro Mwari kuti ndine dambudziko nemi, hamuchengeti mitemo yangu, chamunongoda kudaidzwa nezita rangu chete. Matimaona kuti vatendi vaiye zvino patinonzi apa tamira paprogramu dzaMwari, it's either dzimwe nguva kujaivha. Ndoda kuti muone kusiyana kwazviri kubuda apa, kuti Mwari arida kupisira vhangeri, tichidzidza nevamwe tichiita kuti vamwe vazive zvaMwari. But muchiona vatendi vanhasi kwekuti anonyatsonzwa kuti ndaneta, dzimwe nguva kutamba, kwete kuna hani. Muri kuona zvazviri kunonetsa manjeka. Unogona kutoshamisika kuti pavatendi vazvino more than half havana mabhaibheri. Unoshaya kuti saka kudokwairira zvaMwari zvacho kuti azvizive kuri papi
ko vanotonzi musaverenge bhaibheri racho ndo zviri kukonfyuza. Saka Mwari ari kuti manje kondisheni ine chechi yanhasi haigashirike kwaari, because ukangozva kuti ndiri kudhila nevanhu vasati vanzwa zvaMwari, vari mhondi, vari pfambi, ndokodya. Mwari ari kuti iri nani kudhila nayo. Because unenge uchitotanga kudzidzisana navo vadzoke mugwara. Saka ndo pane dambudziko ipapo, but ngatichiona remedy kugadziriswa kwazvo. Kana ndonge vatendi vanhasi tiri kuda kansel iri kubva kuna Jesu yekuti tigadzirise chimiro ichi. Pana zvakazarurwa 3, verengai vhesi 17 to 18. Zvakazarurwa 3 vhesi ya 17. Nokuti unoti ndakapfuma, ndakafumiswa, handishayiwi chinhu, usingazivi kuti ndiwe uno urombo nenhamo. Uri murombo nebofu, usine chokufuka. Ndinokupa zano kuti utenge kwandiri ndarama yakaidzwa mumoto, kuti uve nepfuma nenguvo chena, kuti uzvifukidze nyadzi dzokusafuka kwako dzirege kuonekwa, nechizoro chameso kuti uzore meso ako uone. Saka ari kungotora pane zvaiwanikwa paRodhokia zviya. Saka akuzvigadzirisa achisa pamweya kuti mune mabhenge enyu muRodhokia amunochengeta goridhe, but dai mawana goridhe rinobva kwandiri rakanatswa mumoto. Mune mabhachi enyu matema amunotemba nawo muRodhokia, but dai mawana kwandiri nguo chena dzinovhara kushama kwenyu. Munoti munoona, but dai mamatora chizoro chemeso, kwete chiri muguta menyu, chiri kwandiri chepamweya, magona kuona. Saka mufundisi, zviri kubuda pachena kuti nemuvateereri, munhu anogona kuita mari, kutoita pfuma yakawanda, asi kuzvikero zvekudenga ayerwa onzi murombo. Kana ukama hwake naMwari usina kuita zvakanaka. Muri kunyatsa kududzira nemo handei futi. Munhu anogona kuchena zviya zvinombonzi novafana akazviputira. Unotonyatsoona pane mucheka. Mucheka chaiwo. Asi pakutarisa kwokudenga munhu achinzi akashama. Nekuti ukama hwake naMwari hausi munhu anogona kunge achitoona, kugona kuverenga kunzi aiwa dzinoona. Asi ukama naMwari kana usiri kudenga vanenge vachiti uyu ibofu. Pane zvemweya. Ndo zviri kubuda izvozvo, ndo zviri kutobuda. Tiri pachidzidzo chiri kuti haupise kana kutonhora. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Master, the tempest is raging, the billows are tossing high, the sky is all shadowed with darkness, no shelter, no help is nigh. Carest them not that we perish, against the lions lead, when each moment so many is burning, ever in the every deed. And the west shall obey my will. Peace be still, oh peace be still. Whether the wrath of the storm to see, no demon, no man, no whatever it be, no water can swallow the ship when us, the master of ocean, the endless sky. They all shall sweetly obey my will. Peace be still, oh peace be still. They all shall sweetly obey my will. Peace, peace be still. Senti kucha kwazopera, zvese zvazozorora, nenyanza yazoteramira, engara zova pedyo. Chimiranyi mununuri, musatisieba, tichasvika
kusvika kumahombekombe tizorore ikweyo. Mananda anonditerera nyarara, kana kushatirwa kwenyanza, mashavi kana vanhu kana chini, mvura inganyudzi ngarava, munatenzi wenyanza nepasi. Zvese zvichanditeerera nyarara, nyarara, zvese zvichanditeerera tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehuruguro yedu. Haupise kana kutonhora. Ndarama yakaedzwa mumoto. Tauda kuona kuti chi ndarama ivo vaive nendarama chaiyo, but Mwari abva ataura yepamweya iri kunzi yakaedzwa mumoto. Ngatitange tangoona value yendarama pana Isaiah 13 verse 12. Isaiah 13 verse 12. Vanhu ndichavaita vashoma kupfuura ndarama yakaisvonaka, iye munhu kupfuura ndarama tsvene yeofri. Saka ndarama panapa iri kuburitswa chiri chinhu chiri rare, ndo chiri kuburitswa chiri chakakosha kosha. Ndarama ndofunga ndo zvazvichiri nanhasi, kuti haingowanikwe pese pese. Kuwanikwa kwacho hakusi kungori nyore, ende hachisi chinhu chekuti ungonzi uyani gauti uyani gauti uyani ayo. Kuedza kutaura chinhu chemhando yepamusoro kana tiri kutaura in terms yevalue. Saka 1 Peter 1 verse 7 ine matsanangurira inoita kuti iyo quality inoyemurikai inowanikwa sei kana taakutaura zvepamweya. Peter wokutanga 1 verse 7. Kuti kuidzwa kwokutenda kwenyu kunokosha zvikuru kupfuura ndarama inopera hayo, kunyangwe inoidzwa nemoto, kuwanikwe kuchibereka kurumbidzwa nokubwinya nokukudzwa pakuonekwa kwaJesu Kristu. Saka zviri kunzi standard kana kuti benchmark pamaterial wealth igold. But kana taakutaura wealth mumaziso aMwari ekudenga kuti munhu akapfuma, chinotariswa naMwari ifaith yamaverengai. But hanzi faith yemhando iyoyo kuti unzi wakapfuma pamberi paMwari, haisingori faith yekungoti ndongoti mukoma, do you believe in God? Aiwa, hanzi ifaith inenge yaita go through process yematrials ichiitwa refining, sezvinoitwa ndarama. Kuti ukaona ibwe rako rauri kufunga ndori nendarama rinonopiswa mumoto, kozonobuda ndarama yauri kuda chaiyo. Saka kuri kunzi kupfuma pamberi paMwari kuri kuudzwa Rodhokia unzi dai watenga kwandiri ndarama yakaedzwa mumoto uye wakapfuma. Mwari ari kushuvira kuti tive nefaith, kwete ingori ini theory iri kuraramika yambosubjectwa kumatrials and temptations, but yonobuda yakwenenzverwa iri mhando yepamusoro. Zviri kubatika here pasi? Kana ndanzwa zvakanaka, pari kunzi ndarama, yes, patsvakwa chinhu chinokosheswa navanhu. Saka Mwari arikuda kudzidzisa zvinokosheswa kudenga. Exactly. Saka ari kuzviinzanisa. Oti imi pamunenge muchiti ane gold akapfuma, pamberi paMwari chinonzi munhu akapfuma kutenda kwaainako, nekuti ndokunomuisa muukama naMwari. Saka kutenda kunokosha kudarika ndarama yemari. Kutenda kwemhando ipa hamuna unyatsopedza, because kangoti kutenda zvakomoni. Kwataurwa apa kunzi kunoda kuenda through kutenda uku kauku. Maybe verengai Job 23 verse 10. Kunyatsobuda zvakanaka. Job 23 verse 10. Nokuti iye unoziva nzira yandinofamba nayo, kana akandiidza ndichabuda ndakaita sendarama. Saka panapa kutenda kunorehwa, kutenda
kunoramba kwakamira munhu apfuura nemunguva dzakaoma. Exactly. Nokutenda Kutenda kunomisidzana nekushaya mwana kuvanhu vari married. Kutenda kunomisidzana mumwe akanzi ane kenza oramba ari pamberi paMwari. Kutenda kunomisidzana nerufu. Rufu ruchiuya munhu anoramba akamira. Kutenda kunomisidzana neunemployment kana kudzingwa pabasa. Kutenda kwakadaro kwekuti uchisangana nezvese izvi unomira, unoramba ungori muKristu. Saka kana uchinzwa kunzi Rodokea ndo zvairi kuudzwa, kuratidza kuti dambudziko riripo yezvino nderei? Dambudziko riripo parato nemaexample andapaya, kuratidza kuti vanhu vaya vanoti kana zvisina kumira zvakanaka ukama waona Mwari hapana. Very good. Munhu wekuti anonamata Mwari but paanoona akusvika 40 years asati aroorwa anomboenda kuvaprofita venhema nen'anga. Kutenda anako but hakuna kuidzwa mumoto. Munhu wekuti urwere ukanyanya kuramba hwakawanda anopedzisira akufamba, haagone kuramba ari pana Mwari. Hanimazonaka. Saka ndokutenda kuri kunzi kukawanikwa manje kwemhando yekuti kunomisidzana nezvinetso zvose. Hanzi yakadaro indarama mumazisa aMwari. Papajeka ngatichiona nguo chena. Nguo chena pana zvakazarwa 19 verse 8. Zvakazarwa 19 pa8. Wakapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka unopenya usine tsvina, nokuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Alright. Mucheka uyu unotobva kuna Mwari. Hausisiri jira rewaiti ba rekuti munhu angapfeke obva ati ndofunga mumazisa aMwari right. Panzi mucheka uyu ndiko righteousness of the saints. Shona yati kudi zvakarurama zvevatsvene ndokupfeka. Ine mamwe manzuzvi kutaurwa kasina ndezvekuti pamberi paMwari munhu anonzi akapfeka anenge akazara kururama. Anenge akazara kururama. Kunouya sei? Zvakazarwa 7 verse 14. Zvakazarwa 7 verse 14. Yes. Ndikati kwaari, Ishe wangu, imi munoziva. Akati kwandiri, ndivo vanobva kukutambudzika kukuru, vakasuka nguo dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Maona nyaya yacho zvairi kuita. Kunonzi kupfeka kuya kuzara nekururama. But hanzi kururama uku kuti kuuye munhu anosukwa muropa regwayana. Murikuona kuti chirawe futika kuti kusukwa. Chiri kureva kutenda muna Jesu kuti kuburikidza neupenyu hwake, kufa kwake nekumuka kwake tinowana kanganwiro yezvivi. Then kuburikidza nesimba raanokupa unogona kukundawo zvivi. Hanimazona ndataura zvinhu 12. Izvozvo zvikasvikokuputira, handitika wapiwa nguo chena, kureva kuti watenda muna Jesu woregererwa zvakaipa. Right. Obva akupa simba iyo yekuti kutenda woregerwa zvakaipa vanoiti imputed righteousness, kureva kuti wava justified. Wakuverengerwa kunzi wakanaka. Wakutorwa semunhu asina kumbokanganisa. Stage number 2. Stage number 2 wochipiwa simba kubva kuna Kristu kuburikidza nemweya mutsvene rekuti ugone kuita zvinodiwa naMwari. Muchirungu vanoiti sanctification. Imparted righteousness. Waakupiwa simba rekugona. Saka process iyo ndo yamaverenga kuna zvakazarwa 7:14. Hanzi painenge ichiitika uri kutopiwa nguo chena. Saka muri kutopa rutoita dambudziko pastor nechechi yanhasi. Chechi yanhasi vakawanda vedu tiri kutonamata, but pekutotenderera pazita raJesu hatidi, tinoitoti mudzimu wevarungu. Mukona chiri kunonetsa mai. Saka mumazisa aMwari pakadaro Mwari ari kushaya kuti ndoita sei nara. Unenge wakashama. Hanimazonaka. Toda kuenda pamberi pastor tichiona chizoro chemeso. Chizoro chemeso, because ndo chimwe chanzi dai matora chizoro chemeso maona. Toda kutanga namapisarema 119 verse 18. Timboona kuti kuona kudii. Mapisarema 119 verse ya 18. Ndisvinudzei meso angu kuti ndivone zvinhu
zvinoshamisa zviri pamurawo wenyu. Hanzi kuona kudii? Ndimaverenga. Kuona zvinoshamisa zviri mumutemo waMwari. Tokuona. Saka nemamwe manzwi kunzwisisa kuti mutemo unoti kudii. Wajekerwa nazvo. Oshingaira kuita zviri kutaurwa nemutemo iwoyo. Saka zvazviri kubuda pastor ndezvekuti vatendi vazhinji vanhasi havasi kuona zviri kudiwa pamutemo waMwari. But vanenge vachiti tiri kunamata. Saka ari kuti muri mabofu. Saka zviri kunzi pamweya munhu avhurika ka, munhu akukwanisa kuchiona kuti ndo zviri mutemo waMwari nhai. Hani mazona ka, yeti muchiona vatendi vakawanda hatidi kutonzwa nyaya yekunzi mutemo. Kana uida kumutsa hasha dzevatendi nhasi, taura zvemutemo. Makutiita maJudha. Patanga kutaurwa zvakawanda kumwe kwese mungawirirana. Ukaya nechidzidzo chekuti ngatimbodzidzai toona kuti marriage inganakidze sei mukati medzimba. Aiwa unowirirana nevanhu uchiudza vanhu kuti mimi babawo remekedzai mudzimai wenyu, madzimai teererai varume, munowirira. Ingonodzoka bedzi pakuti asi muri mumba kudaro muchigarisana pamuchato, chengetedzai mitemo yaMwari. Izvo zvatoipa. Saka pari kunzi kuonaka kugona kuti unzwisise zviri mutemo waMwari. Inzwai pano Efeso 1 verse 17 na 18. Efeso 1 verse 17. Kuti Mwari washe wedu Jesu Kristu, Baba vokubwinya kukuru, akupei mweya wokuchenjera nokuzarurirwa pakumuziva. Mavhenekerwa meso omwoyo wenyu kuti muzive kuti kudana kwake kune tariro yei nepfuma yekubwinya kwenhaka yake pakati pavatsvene. Saka muchaona kuti meso emwoyo, munobva maona kuti chizoro chemeso chiri kutaurwa hachisi maziso ari kumeso kwedu. Kuti mwoyo yedu ivhurike ione zvakavanzika zviri muvhangeri. Hani mazona manje. Saka zvinhu izvi pastor mukatarisa inini hangu pandinomboongorora patinechita zvechechi. Munozivirwa kuti kuchechi vanhu vanogona kuenda koverengwa vhesi 1. Muswero wese zvatopera votamba vodzoka. Kana ichitoti 1 ndikureya 1 chairo. Saka ndikuedza kufunga kuti pakadaro maziso emwoyo angavhurike here kuti unzwisise zvakavanzika zvevhangeri. Chiriko kuchikoro ngonoswerera 1 sentence. Anumazonoka. Hazvinyatsobude. Then toda kuona imwe side yekuona. Iri kunzi uri kuti uri kuona but hausi. Pana 1 Samuel 9 verse ya 9. Samuel wekutanga 9 verse ndeya 9. Kare pakati pavaIsraeri kana munhu ondobvunza Mwari, waiti endei kumuoni, nokuti unonzi muprofita zvino wainzi muoni kare. Saka munguva dzeBhayibheri muprofita waMwari, because anenge achikwanisa kuudza vanhu zvakavanzika, achiudza vanhu pamwe zvichiri nguva yekumberi, vanhu generally vaibva vati muoni, siya, kureva kuti anoona zviri kumberi. Saka aitonzi anoona. Saka muchiona kuti panguva yeRodhokia chimwe chinhu chakakurumbira pakati pedu, vanhu vatinoti vanoona, vanhu vanonzi vanoona, vaprofita. Saka pari kupiwa yambiro naMwari kunzi ndaikumbira dai matora chizoro chemeso, because muri kuti munoona asi muri mapofu. In other words, Mwari ari kurebuka zvanyanya kutekeshera mazuva ano tichifunga kuti tiri munguva yevaprofita vanoona. Mwari ari kutoti hapana chiri kuonekwa. Dai madzoka kuna Mwari first, matanga maona zvakavanzika zviri mumutemo wake, ndokuti pamberi paMwari munzi munoona. Ingabatsirike sei nyaya pastor, because nguva yatiri kurarama kana kuine dai dziri nguva dzeBhaibheri tiri munguva yevaoni. Vanoti taratidzwa kuona vakawandisa, but Mwari ari kubva ati hapana chiri kuonekwa. Pogadziriswa sei pastor? Imwe nzira yekutogadzirisa nayo kastoreka tokutodzidza kwatiri kuita, because shoko ndo rinogadzirisa. Saka vanhu kana vazviona kuti chinonzi kuona mirayiro yaMwari nekuiita, kana munhu akati ndaratidzwa, ngaaratidzwe mutemo waMwari. Zvino vanhu vanongogumira pakunoratidzwa zvemudzimba, zvekurarama, zvemotikari nezvakasiyana siyana.
vamwe vachiratidzwa vakadzi vamwe vachiratidzwa chii saka vanhu ngavaratidzwe zvinodiwa naMwari. Saka muchaona kuti chechi yanhasi yanyanya kusendama pakuti muoni. ende haadaidzwa achinzi muoni. Haadaidzwa achinzi muoni ake, but unotonzwa kuti pane zvekutaura Mwari ari kutitsiura kuti muri kuita unge mese makasendama pamuprofita. Rodhokia. Saka pakupedzisira chinzwa izvo anotaura zvakazarwa 3:20 mubva maoneka vateereri vedu timboona kuti Jesu pane zvese zviri kuitika izvo ari pakati pedere. Zvakazarurwa 3:20 tarira ndimire pamukova ndichigogodza, kana munhu akanzwa inzwi rangu akazarura mukova, ndichapinda kwaari ndicharayira naye naiye neni. Ari kupi Jesu? Amire pamukova panze here kana kuti ari mumba? Munhu unonoka here wamumba muna vanhu kana kuti uri panze? Asati apinda ari kutokumbira kuti nditenderei kupinda muupenyu hwenyu. Ndo zviri kukumbirwa naJesu pamaarea ese iwayo ataa tichidzidzaya kuti fuma chaiyo ukama naMwari, kupfeka kururama, kuona kudzoka pamirayiro yaMwari. Jesu anoti nditenderei ndipinde muupenyu hwenyu kuitira kuti tikubatsirei kufamba muzvinhu izvozvo zvanga zvichitaurwa kuna Radhokia. Saka dai Mwari akadena mwoyo yedu neshoko iro riri, umwe nemumwe anzwe kuti indoda kuti Jesu uyai titikamini kuna Jesu ari kugogodza, toshingaira kurarama sezviri kutarisirwa nedenga. Mwari vave nemi, tibatei panhare idzi tirambe tichifamba pamwe chete. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende mwemo otungamire tenzini tungamire se mwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira